Kwaziwai vana vaMwari. Ini ndinoitwa Tawanda Musoro, vazhinji mava kundiziva. Ndinowanzoya pamhepo nenyaya dzakasiyana siyana. Asi nhasi ndati ndiuye nenyaya yevaprofita. Nyaya yevaprofita inyaya yanetsa pasi rose. Vanhu vazhinji vava kuenda kuvaprofita, vamwe kunamata vachatonamata, nguva dzavo zhinji dzava kupera vachitevera vaprofita. Saka nhasi toda kuti tibate tinzwe kuti muprofita munhu akaita sei, muprofita anoshanda sei. Kozoita kuti vamwe vari kuti vamwe vaprofita ndevechokwadi, asi vamwe vaprofita ndevenhema. Saka nhasi tichabata futi kuti tione kuti anonzi muprofita wechokwadi anenge akaita sei, anonzi zvakare muprofita wenhema anenge akaita sei. Ndo zvatichabata nhasi, tive nekunzwisisa kwakakwana, kuitira kuti kana munhu achinge akuzoenda kumuprofita aenda achiziva kuti uyu ndewechokwadi kana kuti uyu ndewenhema. Ndava kana tikateverana nevaprofita venhema zvinotorevesawo neshamhu kuna Mwari. Vamwe vanoti ya jointly charged, iwe waendako nemuprofita wacho. Tikatarisisa zvakanaka mubhaibheri variko vaprofita, vana Isaya variko vaishandiswa naMwari. Asi tikachitarisa manje kuti watinoti muprofita chinombori chii, tinogona kuti in summary kana kuti mupfupiso, muprofita munhu anoudzwa nyaya naMwari nenzira dzakasiyana siyana. Nyaya dziya hedzi odzitora onodzisvitsa kuvanhu, ndava dzagara ndokwa dzinenge dzichifanira kuenda. Ndiye muprofita. Zvoreva kuti basa rake muprofita rinozototanga kana achinge audzwa nyaya naMwari dzine kwadziri destined kana kuti kwadzinonzi dzinofanira kusvika. Ndiye muprofita. Saka nyaya idzi anodziudzwa nenzira dzakawanda wanda. Dzimwe anodziona through mavision, dzimwe anoita dzokurota, vamwe vanozopatsanura voti uyu hachazi muprofita ava muroti, asi zvichireva chinhu chimwe chete. Kozoita dzimwe dzaanoita zvokunzwa. Pakunzwa anogona kunzwa riri direct voice rinobva kumutumwa atinoti maangels kana kuti angels. Koita pamwe tikaverenga Revelations chapter 3 pavhesi ya 20, Mwari anoti ndimire pamusuo ndiri kugogodza, ani nani achanzwa inzwi rangu. Zvoreva kuti from Enoch one can hear the voice of God. Kureva kuti muma events atinosangana nawo zuva nezuva munhu anogona kunzwa inzwi raMwari. Saka zvoreva kuti muprofita anogona kuudzwa mashoko naMwari kuburikidza nehope, kuburikidza nemavision, uyewo kuburikidza nekunzwa inzwi raMwari. Ndiye watinoti muprofita uyu. Asi tozonzwa kuti kune muprofita wechokwadi uyewo kune muprofita wenhema. Asi atombodzi muprofita kwekutanga uko pozopedziswa pachinzi wenhema. Tingada kuziva kuti zvinenge zvakamira sei kuti azonzi ndewenhema. Chekutanga kuti anzi muprofita anenge ataura chinhu chakavanzika chisiri kuzivikanwa pachena, asi ataura zvechokwadi. Hungave uri urwere hwataura kuti kuchaita urwere, ingave iri nzara ichabata nyika yose, angave ari maguta, chingave chiri chii chakavanzika chisati chiri kuzivikanwa nevanhu, asi chozoitika kana kuti zvozoonekwa kuti ataura chokwadi onzi muprofita. Asi gare gare ozonzi wenhema, kureva kuti ari kuklema kuti simba rake kana kuti hunyanzvi hwake hwaari kushandisa hunyanzvi huri kubva kuna Mwari, yeti uchibva kuna Satani. Ndo panobuda kuti nhema ipapo, kuti atinyepera kuti simba riri kubva kuna Mwari iro richibva kuna Satani. Ndo paanozonzi uyu muprofita wenhema. Ndofunga apa panzwisisika kuti muprofita wechokwadi anowana simba kubva kuna Mwari, asi wenhema anowana simba kubva kuna Satani, kubva kuvadzimu, kubva kumweya yemadzinza, kubva kudzin'anga. Uyu ndiye wenhema, asi vanogona kutotaura zvakafanana. Saka zvoreva kuti
zvinogona kunetsa mutendi kuti aone kuti wechokwadi ndeupi uyewo wenhema ndeupi. Saka ndiyo topiki yandavinga nhasi iyoyo. Ndoda kuti kana ndapedza kutaura mutendi ange ava kuziva kuti uyu anoita zvakadai ndiye wechokwadi, anoita zvakadai ndiye wenhema. Tirege kupedza nguva tichitevera n'anga tichifunga kuti tiri kuenda kuchechi. Kana toda n'anga tonatso kuenda kwadziri tinokuziva. Right. Panapa ndichatarisa kuti iyo profesi inofana kunge yakamboita sei, ine maproperties akaita sei iyo profesi. Chekutanga nambotaura kuti inenge ichitaura zvakavanzika, zvoreva kuti haingatendereri ichitanga yataura zvinozivikanwa, because remember kuti tiri kuti iri kubva kuna Mwari. Mwari havangarasiki kusvika pakutanga vataura zvinozivikanwa kuti kumba kwako side rekuright kune gomo, side rekuleft uku kune nzizi hombe kana kuti kune nzira hombe. Ari Mwari achitaura zvaunoziva, igozonzi iprofesi. Ndava tati muprofita zvese zvaanotaura zvinenge zviri just, zvinenge zviri zvabva kuna Mwari, ozvidurura zviri sezvazviri. Saka kuti tingati ndiMwari ivavo vanenge vatanga vataura kuti unombopfeka kepisi yeredhi, mai vako vanozonzi Charlotte Mutasa, nhamba dzako dzechitupa dzinozoti zvakati nezvakati, woti chokwadi dzinodaro, tozoiti iprofesi. Iyoyo haisi profesi. That's property number 1. Ukaona muprofita ava kutanga kutaura zvaunoziva, that is not prophecy, is not necessary. Mwari havangataure zvisiri necessary, ndiMwari. Saka that is a great sign yokuti munhu wauri kudhila naye muprofita wenhema iyoyo. Chaita kuti atange kutaura zvaunoziva, ari kuitira kuti ubvumirane nazvo, kuitira kuti kana akutaura zvausingazivi ubvume futi kuti ndezvechokwadi. Muprofita wenhema, that is a sign iri very clear yekuti munhu iyeye anenge achitamba newe. Okay, sign number 1. Sign number 2, muprofita wenhema. Profesi iyi ndambotaura ndichiti inogona kuya iri vision. Zvoreva kuti vision inotouya kana yapera muprofita ane information yaakukwanisa kusvitsa kuvanhu. Zvoreva kuti vision inotoita yopera. Kana dziri hope anotorota osvika pakutopepuka ochizoudza vanhu zvaanga achirota. Kana kuri kwokuti anzwa inzwi raMwari anototanga arinzwa, Mwari votaura vopedza. Kana Mwari vapedza iye ochizotangawo kutaura kuvanhu, muprofita. Zvoreva kuti profesi yese yaanenge achitaura ipast tense. Anofana kuti Mwari vanditi, Mwari vandiudza zvokuti, Mwari vandiratidza zvokuti. A true prophet. Ndava yese ipast tense. Basa rake rinotanga abva mukutopiwa information yacho. Saka zvese zvinobva pakuti Mwari vanditi, Mwari vandiratidza kuti, Mwari vandiratidza chokuti, ndanzwa Mwari vachiti chokuti. Ndo zvaanofana kuita. Saka hakuna muprofita wechokwadi achazoti can I prophesy, nekuti yake iripoti chete, anongopa ripoti chete yezvatoitika kare. Saka hapana can I, iyo ifuture tense. Can I haiwanike pamuprofita wechokwadi. Saka that is a sign. Ukangonza muprofita akuti can I prophesy, that's not a prophet. Ndava uyu anopa ripoti yezvapuwa kare. Saka hapana can I, hapana can I. Ukanza munhu achiti can I prophesy, can I prophesy, iwe mototi prophesy papa, you are lost. You are lost. Kana watumwa naMwari, wapuwa mashoko naMwari ekuti unoudza vanhu, there is no reason ekuvunza futi vanhu kuti can I prophesy. Plus haungati can I prophesy, ndava watopiwa kare nhau dzacho. Saka that is a sign. Unganga chete ndo waungabvunza kuti ndoshopera here. Ndawanongo uchiziva kuti maybe ndikatora nyanga iyi ndikabatanidza nejira jena iri ndikapoteredza nejira dzvuku iri, ndobva ndatanga kuona nhau dzevanhu ava, ndobva ndatanga kuona nhau dzemuguta munomu.
uchishandisa unganga hwako, ndipo ungati can I. Saka wese anoti can I prophesy, ndine hurombo, you are not a true prophet. Ndini ndiri kudaro. Ngatiendere mberi tione. Bhaibheri rinotaura kuti hakuna chiprofita chakazoitwa nekuda kwemunhu. Zvoreva kuti munhu nyange akavange ari muprofita haakwanisi kuinitiata prophecy yacho. Anoprofita chete kana achinge atumwa naMwari. Kureva kuti Mwari ndivo vanofunga nenguva yavo kuti ndoda kuendesa shoko kuvanhu rekuti kana kuti kumunhu wakati rekuti, ochiisa shoko mumunhu anonzi muprofita uyu onodeliver kuvanhu. Zvoreva kuti iye muprofita pachake haakwanisi kuti Mwari taurai neni nhasi kana kuinitiata prophecy kuti nditaurai neni nezvaJohn, taurai neni nezveZimbabwe, taurai neni nezve South Africa, taurai neni nezveMozambique. Haakwanisi kuinitiata. Hakuna chiprofita chakazoitwa nekuda kwemunhu. Right. Zvoreva kuti prophecy is unpredictable. Hakuna anogona kuziva kuti prophecy ndichaiita mangwana kana ndichaita nenguva dza9 o'clock kana kuti ndichaita musi wechitatu kana kuti musi wechishanu. Ndava inoinitiatwa naMwari vacho. Chinhu chinozikanwa chatoitika, chisati chaitika hachingazikanwi. Zvoreva kuti wese achati huyai ku1 on 1, huyai ku1 on 1 muvhuro, huyai ku1 on 1 chitatu nechishanu, huyai kubva nenguva dza9 am kusvika nenguva dza3 pm ku1 on 1, mobvisa mari yakati. Munhu otobvisa mari yake kureception musati maonana. How do you know kuti Mwari vari kuda kutaura newe nhau dzemunhu ari kubvisa mari kureception? How do you know? That's a fake prophet. How do you know? Prophecy inoinitiatwa naMwari. It's unpredictable. Saka iwe paunoti huyai ku1 on 1 kubva nenguva dza9 kusvika nenguva dza3, waziva sei kuti uchaprofita panguva idzodzo? And in this case we are inviting anyone who is interested. How do you know kuti munhu womuti 1 on 1 otoenda kureception onobhadhara mari ye1 on 1? How do you know kuti Mwari vanoda kutaura newe nenyaya dzemunhu iye ari kubvisa mari yake kureception? How do you know? That is a true sign yekuti you are a fake prophet. Zvinhu zvako ndezvekuti hakuna prophet wechokwadi anovimbisa munhu prophecy. How do you promise someone kuti I will prophesy about your life when you don't initiate a prophecy? When prophecy is unpredictable, how then can you promise someone that come on 1 I will prophesy about your life between 9 a.m. and 3 p.m. You are a fake prophet. There is nothing like that. Prophecy is unpredictable. It's only the Lord who knows when. Hakuna muprofita wechokwadi anokupromisa kuti mangwana I will prophesy. There is nothing like that. Regerai ndiende property number 3. Accessibility. Chiprofita chaMwari hachina kumbobvira chakabhadhariswa munhu. Never. Uko ndiko kunyepa. Hachina kumbobvira chakabhadhariswa munhu. Ukaona chobhadhariswa is a business. It's a business. Pese panobhadhariswa weya ku1 on 1 mari yakati chajiwe mawirana naMwari ndiye. Is it a business? Wahodha chii? Chii chawahodha? Vana Elijah vaprofita vanga vasingabhadharisi. Chikafu chavo chaitwa nemakungu. Chimwe chainingirozi. Ndava vakanga vakarurama. Ava vari kungwavha vari kutsvaka chikafu zvekubhadharisa. Fake prophets. They are fake prophets. Property number 3. Muprofita kana achinge atumwa naMwari kuti ataure shoko kuvanhu, Mwari vanotuma ngirozi yavo kumuprofita nemashoko. Muprofita oudzwa mashoko nengirozi, enda unotaura chokuti. Ngirozi haigari ipapo, inobva yadzokera. Muprofita haagari nengirozi, anogara nemashoko asiyiwa nengirozi, oenda nawo nemo kwaatumwa. Kana achinge asvika anotaura zvaatumwa operera ipapo. Hapana kuedha, hapana kusubtract. Saka hapana negotiation inozoitwa nemunhu nemuprofita.
aunegotiate nemuprofita zvaataura izvozvo ndizvozvo, kwete kuti matindi charwara saka ndoitawo sei, wochizonzi chimwa mvura uzodai chiita zvakati, sunga gumbo rako nemucheka mutsvuku uzo. Hapana manegotiations. Ngatitarise for example Isaiah achitumwa naMwari. Mwari vanotuma mutumwa wavo kuna Isaiah. Enda kuna Isaiah umutume kuti aende kuna Hezekiah. Anotaura kuti chirayira nhaka yako ndava, mazuva ako ekufa aswedera. Isaiah anonotaura nemo sezvaari. Asi Hezekiah semunhu aiziva Mwari, semunhu aiziva shoko, haana kunegotiata naIsaiah. Ndava aiziva kuti Isaiah chaatumwa nacho mashoko badzi. Isaiah handikwanisi kunegotiata naye, haana decision Isaiah. Chaanacho mashoko, haafambi nengirozi, ngirozi yadzokera. Chaasara nacho mashoko haandiudza zvikaperera ipapo. Hezekiah anonegotiata naMwari wacho. Nyaya yake yobva yagadziriswa. But problem yevatenda havana shoko mavari, vanotanga kunegotiata nemuprofita. Hamuzive here kuti this is just a messenger. Chaatumwa nacho chete ndicho chaanokutaurira, which is in the past tense. Mwari vanditi zvakati, that is that. Saka ndoita sei munhu waMwari? Saka ndozviita sei? Hakuna zvakadaro. Ngatiregei kunyengedzwa. There is no discussion, no deliberations nemuprofita. Kana ari muprofita waMwari anotaura zvaatumwa chete zviri just, hapana kuwedzerera. Regerai ndione kana tine chimwe chekutaura tiri ipapo. Regerai tione kuti tine chekuwedzera here pamaprofita kuti tizive kuti vakamira sei, ndeve chokwadi here kana kuti ndeve nhema. Tikachizoona manje munhu achiti muprofita, tambotaura panapa kuti haainitiate prophecy, but ukazoona aitisa vanhu line kuti ndoda kukuprofitai, wobva waziva kuti uya kutonyepa. Aitisa vanhu line, itai line ndikuprofitei, kwava kutonyepa. Chaungatoita, ndava Bhaibheri rinoti nazvose zvamuchakumbira kana mune kutenda muchazviwana. Chaungatoita kukumbirira vanhu, iwe wacho une kutenda, vanhu vachiwana zvavanoda, kwete kunyepera vanhu kuti uri kuprofita uchiitisa vanhu line. Prophecy inoitwa chete nenguva yaMwari nekuda kwavo. Ndosika vaiona kana muBhaibheri vaivako maprofita vaigona kutoita 5 years pasina prophecy yeburuku. Asi mazuva ano ukatarisa kunotonzi nhasi zuva reprofesi. Dzimwe nguva pamasowe, dzimwe nguva muchechi wePentecostal, dzimwe nguva panotonzi musi weSunday, musi weprofesi. Kutogadzirira Mwari kuti nhasi ndo zuva ramunofana kutaura nesu. There is nothing like that. Saka imi vaprofita imi venhema, musarasa vanhu. Mwari achisika vanhu panyika pano akavasikira kuti avade avanamate chete. Takasikirwa kuti tide Mwari tivanamate kubva panguva yekuzvarwa kusvika panguva yekufa, tinge tagadzira ukama hwakanaka naMwari. But nguva iyoyo muri kuiba imi vaprofita venhema, michita kuti tikuteverei. Pamwe pacho munotivhundutsira, ye ndaona gomba, ndaona wazofa wadai, moti pamuteuro yenyu toita 2 years tichimwa muteuro, takunamata muteuro tisinganamate Mwari. Nguva yedu panyika iri limited, tosvika pakufa tisina kunamata Mwari. Tosangana negehena nekuda kwenyu. We are going to be jointly charged. Tende ukai pakuita kwenyu. Mari haiperi kutsvakwa. Musatsvaka mari nezita raMwari. That will be very wrong. Ende vaprofita vakanyepera vanhu vakati no, kukingdom yaSatani havakwanisi kutaura zita rekuti Jesus. Vakangoti Jesus, Satani anodonha pachigaro. Saka vatendi manje vanoti vakanzwa vakataurirwa zvavanoziva, vakataurirwa zvavanoziva vachinzi ndiri kuprofita, vanobva kuti uyu muprofita uyu. Then ipa kuti vaone kuti ndiwa Mwari here kana ndiwa Satani, hanzi kana akati Jesus achiparidza zvinoreva kuti ndiwa Mwari ndava waSatani akati Jesus, Satani achanodonha pachigaro, anopandukirwa nevamwe vake. That is very wrong. Bible rinotaura kuti kuchava nevaprofita venhema, vamwe vachazoti taidzinga vane madhimoni nezita renyu, asi muchavataurira kuti handikuzivei. Kutaura kuti Jesus hazvimborevi kuti hanzi kwai munhu atova waMwari, hazvisiri izvo. Vari kwavachatodzinga madhimoni nezita raJesu iri, asi vasiri vaMwari. Saka ngwarirai vaprofita venhema. Haikona kupedzerwa nguva michinyeperwa nevaprofita venhema. Nzverai shoko muone kuti chiprofita chacho chinombofamba sei. Chiprofita
kwete kutengeswa zvinhu pano pane anoending oil, pano pane chimuti chakazodai, pane wachi, pane ballpoint iri anoended. Namata zvinhu zvinokuitira zvakanaka. Hatisi kuita kuna maprofits, but tiri kuti 99.9% yava yewe nhema. Macharacteristics acho takutaurirai, hakuna 1 on 1. Hakuna zvinonzi uye mangwana ndizokuprofita. Muprofita initiate, haatangi iye prophecy. Anozotoizivawo yaitika. Anotanga prophecy ndiMwari. Hakuna chinonzi muuye nguva yakati mubhadhare mari kureception, moya toita 1 on 1. What is that? Nemiwo itai muchinyumwa, shandisaiwo brain dzenyu. Shandisai brain dzenyu. Prophecy yaMwari chaiyo ingabhadharwa mari kuti kuchajwa amount. Dei kuchinzi iwo ndio uri kuappreciate kuti munhu waMwari ndozviziva kuti muri kuita basa raMwari, hamuendi kubasa, munoswera muchiita basa raMwari, saka mungadyei kumba kwenyu, regerai ndikupewo kana kuti mari mutenge rice, mutenge chakati. Kwete kutochajwa kuti kana usina kuibvisa wakwanisi kundiona. Saka do you mean kuti kana munhu akarwara, iwewe une ruponeso rwake, maybe waudzwa naMwari kuti this person anofana kunamata kuti ararame, kana kuti maybe anofana kuenda muriver unozvinyika zvakaitirwa nigirikini uyu anga nemaperembudzi. Saka wotomuti iwewe huya utanga wabhadhara mari kureception yekuti ndikudze chiprofita chataurwa naMwari. Kana usina ifa zvako huya ne250 US, kana usina ifa zvako, then wobva watoti kwai ndiri prophet, wotomisa church uchiti ndiri prophet. Saka kana wapiwa prophecy naMwari iwe, Mwari akuudza, because a prophecy is an instruction, mind you. It's an instruction. Go and tell Peter kuti zvakati. Then you wobva wati kuna Peter, bhadhara mari kureception ye 1 on 1. Ndikudze zvataurwa naMwari. Are you serious? Zvimwe zvacho vatendi, fungai kushandisaiwo njere dzenyu. Tikuti muprofita haana chaanoinitiate, anoudzwa naMwari kuti udza Peter zvokuti nezvokuti. Isaiah udza Hezekiah zvokuti nezvokuti. Isaiah oenda re kuna Hezekiah oti Hezekiah bhadhara mari uye ku 1 on 1, ndikudze zvataurwa naMwari. Ndizvo here? Because the prophecy is an instruction. Whether the pabhadhara mari kana kuti hapana, you have to deliver. You have to tell that person zvawaudzwa naMwari. Saka munotaura kuti munhu ofa, munhu opinda maproblems nekuti uri kuda kuti abvise 250 US, and we want us to believe you kuti you are a true prophet. You are a fake prophet. Wese anoti 1 on 1 is a fake prophet. I am saying that nhasi panapa. Kana mazvinzwa tendeukai, kana mazvinzwa imi wacho vaprofita venhema, tendeukai, musatamba naMwari. Kana makaromba, nhai imi vanhu, chii chinokunetsai? Kana makaromba munongotaura, ini ndakaromba ndinoona zvakavanzika, vane maproblems akati neakati panapa anopera, asi ndakaromba, simba rangu rinobva kuna Satani. Vakazvipira huyai, vanhu vanongouya kung'anga, vanhu vanouya. Hakuna kutsvaka mari nezita raMwari mani. Musatsvaga mari nezita raMwari. Ingomirai muri ng'anga, vanhu vanouya. Mirai muri vahuki, vanhu vanouya. Kwete kunyepera Mwari kuti Mwari vati zvakati vasina kutaura nemi. Muunganidza vanhu, chizouyai mangwana kutangana 9 AM kusvika na 3 PM, I will be available. Moya 1 on 1, kwakutoisa nhamba dzenyu pa TV kuti tione, muchida kuti bhadharisa mari. Itai muchinyara. Nemiwo wacho munongotorerwa mari mechienda ikoko. Verengai shoko raMwari. Verengai shoko raMwari. Kwete kunzi kwai uya uzodai uzotenga mota, uya uzodai kwanai pabrain apo, kwanai. Moziva zvamuri kuita. Neurombo kuti ndaita sendatuka, zvinondirwadza. Fungaiwo. Zvimwe zvinhu itai muchifunga. Ndinotenda Zimbabwe. Ndinotenda Pasiros. Other countries. I'm Taonda Musoro. I'm an analyst. I'm a researcher. Pa Facebook ndinowanika ipapo. Pa YouTube ndinowanika ipapo. Kana uida kuona ma discussions atinoita, you just type pakusearcha pa YouTube Taonda Musoro. TAWANDA MUSORO. You will find me there. Totaura monza kuti zvakamira sei, from a researcher, a true researcher. Goodbye. Thank you. Remain tuned. Musarasiswe nevanhu. Namatai Mwari wenyu nguva dzese. Idai Mwari wenyu mumunamate. Mirai pashoko rake. Maprofita hatiti haako, varikowo vechokwadi. Venhema ndo vakawanda. Regai kuzvifurira. Usati kana ukataurirwa zvaunoziva kuti ndiwe chokwadi, nyange ukaudzwa phone number,
asi izvo zvinoratidza kuti ndewechokwadi. Nyange ukaudzwa ukanongerwa tsono zvamunoti anonhonga tsono, asi izvo zvinoratidza kuti ndewamwari. Mazvinzwa? Nzverai shoko, nzverai vaprofita. Ndinotenda nezita raJesu. Amen.